Mai Chilimba. Amai Chilimba. Omarara sei. Tamuka. Mai mafumo. Komuri sei. Mai mafumo vari pano. Tatoti kane mufaro mukuru wandinawo nditongouya zvarambira mudundundu. Maita mufaro we. Ko makore ndakakuoneka muri pamberi asikana. Pamberi pei? Kwanditi pangu ne 100 years dzechitendero. Ndikaona kuadvertisa kwamaita kutaurira vanhu muchiunganidza ndizoona dhima pamberi. Ndikati hezvo mutende. Aiwa makorokoto shamwe. Kwe makaregerere kuuya kuzopemberera 100 years dzechinamato kucathedral. Aiyo. Ndaida kuuya asi munokoziva tuzukuru asikana. Ndakashaya kuti ndosiyirana. Imi godo renyu richakupinzai denga here. Muchapinda denga negodo. Kwai. Ndonderei. Mungasadze kuuya kuzopembera moyo kuzokorokotedza ini pano. Pano ndo pane cathedral. Aiwa kanoda kukubvunza mai mafumo pano ndo pane cathedral here. Aiwa. Makashambadza. Kuchechi makamira pamberi mukati vedu asikana hande. Saka makaregerere kuuya. Ndati ndakashaya kuti ndosiyirani tuzukuru. Saka nhasi zvamakuuya kuzokorokotedza muri pano. Masirani tuzukuru. Masirani. Aiwa Esther auya uyu ndiye asara nevana ndikati zvandikuba. Imi Esther akadi kuuya musi wacho wa 28. Ane murume wake kauyu. Zvino ndaingoti naiwe uya. Saka nhasi murume asiyanani. Kuzvanyaita sei? Mai mafumo mukanamata chinamato chine godo hapana kwamuri kuenda. Mazvinzwa? Munoitira godo necathedral chechi yenyu huru. Cathedral. Kwa baba guti uku. Kwa vika. Aiwa. Ndati nini sezvo mamurimi. Makati korokotedza muchechi mukuru. Ndopa maregerere iko kuuya. Imi murimi nengo. Ndimi kana mai vakuru. Vanobva mati tiri kulidha sangano, tiri kulidha sangano kuno tiri kulidha chinamato. Saka muwanika hamupo. Aiwa. Saka ipo pano ndo pane chinamato. Endai kucathedral. Munokorokotedza cathedral. Budai munokorokotedza cathedral. Aiwa. Ndati budai munokorokotedza kucathedral. Ndati budai. Amai Chilimba. Mirai ndiri kuzvizini. Budai munokorokotedza kucathedral. Hamunyare. Asikana ndo zvinoita kunamata cathedral. Ndotsva. Munamati wepi muroma wepi asina nehunhu wese. Unokorokotedza munomba mamai Chilimba nekuti ndo vakashambadzira. Zvatorwadza, zviri kutorwadza, tiri kutozviona.